wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Makadi basukuru. Kwakadi kunoviwa. Nkanyana zuku ilini bwino. Na wenyu basukuru aina kubera sakanaka. Nkanyana isori asori. Na wenyu isori kwa sori. Chimisikide yankani ya utenda na ufiti ukimisiga mkati makofeferi. Pachimisikito cheurwere nechimisikito zvikare cheuroi pamusoro pekurarama kwatiri kuita. Unobwera mugurira mukuyangana chiyani tuchokoponi hapo mukutija mweka ngati tikomba. Nasi mauya muri kuchema muchitsvaka kuti zviri kubva kupi. Iyeme muchizvijira moga kana muchizviroya moga. Semhuka inonzi chimunye. Munoiziva? Unobwera bombano. Nasi tingauya pano. Inde ubwera mdasama mankwara yakuposana. Wongo tingauya takageza mishonga yakasiyana. Inde ugonza mankwara yakufumba hai napoti nepatiri. Wongo tingageza zvakare mishonga yokuvhara matare musabato. Nkakata kumugana kapatirira una uyo mudateketesera dzina. Akata zokujambai zirubata kune mumwe wamakareverera zita. Nzolini ndumwetu. Handizvo. Mzvakuipa. Zvakaipa. Makana makwera muda umwe ili nkani ya ufiti. Ini ndibe ne sisi na imwepo amfitiwe. Kana muchinge mauya saizvozvi nawe uroi sekuru vari kuti aiwa iyeni handina tsitsi pamusoro penyemi varoi. Nichita nsisi kuna imwepo mukurodzewa. Tsitsi dzangu dzinozoshanda kati kubata pamusoro peavo vari kuroiwa. Chakayamba neyamba unayamba kutsogolera. Pekutanga ndikutangira kwauri iyewe mutungamiri. Dzina mbani? Unonzi ani? Reji. Ani? Reji. Uchoka pole. Unobva kupi Reji? Ndotoka kumudoko maramba. Watikavanichira kumuyende. Nuyamba kuchoka sababa ntamwe ndifuna waka. Iro zvipawasumuka nhasi uchiuya mudare wabva papi? Ndabva kudande. Kudande kupi? Kwamugugu. Ndiwe nchoka yuko? Ndokwaunobva? Ndobva kuvillage kwamugugu. Ndiwe nsogolera wakumbai? Ndiwe mutungamiri wemhuri? Ndindasara. Chakuyamba ufiti nipata panaweyo. Chekutanga uroi ndiri kubata pauri yewe Reji. Nkakata sikapata dzo. Kana akata dzakatomba kubata. Ibe ne kunamizira. Pasina kunyeperwa. Zapatadi. Wakabatwa zvichokwadi. Ne mfitidi. Ende zviri zvechokwadi kuti iyewe pauri uri muroi. Tamai mankwara iye kuchita kupata wekana manja. Nokuda kwei nokuti mishonga wakatobata iyewe nemaoko ako. Nawe kabvunzira na. Kwete kuti kuno munhu akanokutsvakira. Pasira kutsukwa. Kwete zvekuti wakatoya mwisidzo. Ndapita weka. Asi kuti wakaenda wega iyewe kunoromba mishonga. Makamu kunamizira uleti. Kana ndichikunyepera itaya sekuru muri kunyepa. Handisi kuramba mishonga ndakabata sekuru. Unotachita tsanduka wachitenda nacho. Nhasi zvashanduka zvafana nembwa mupengo unochengeta pamba yashanduka yarebesi wafungei nazvo. Ndosaka ndani mhuri yangu asekuru iri kuchemedzeka mumusha. Petsepa kumuya kuliralira iwepo kalekera chani kulira tindire. Ine handaiziva kuti mushonga wandikabata wapandukira muri. Pesa apa vana vari mumusha iyemi muri kumusha vanhu vaichema waitadza nei kusimudza mhuri kuti ngatifambe. Ndosaka ndazoisumudza nhasi asekuru. Ngani akapatidwa ndine linda yapa kupata. Zvakanaka iyi.
sekuru vari kuti nawe kukubata iwewe handisi ndatanga kubata uri kuziva kuti sekuru havasi vatanga kukubata kuti ndozvauri uri kuziva here ini ndaingoenda maprofita handisati ambosvika padare rakafanirei ndaina maprofita neaprofita vachiti iwe une mushonga waunawo wakabata handairamba ukaripira jana kujosesa saka waita zanekubvisisa mushonga wacho ndaingopiwa munamato chete smart mari smart ndiani smart ndiye akanipa mushonga wokuti basa randiita ndekuita zvokupfuura ndoura matemo ibasa rangu rifambe zvakanaka kana vanhu vakauya pavatenge ndiye akanipa mushonga akaita zvokuti vana kuya kumba kwangu ndiye umbapfuura vana ndiwe unopfuurana here matemo acho aiwa ndega saka kupfuura vana here vana vashanduka kuita matemo aiwa zviiteka iwe kuti ndikupfuura zvokuti nditsvage mari vanhu iwe ubaya nasano iwe uchiuraya nesano ipapo manje ndopazvazoita manje pandazoshamisika napo kuti udaipa mtima wabva zvakana sekuru wakaipa mwoyo mwoyo wako wakaipa wafanana nenyoka inonzi nyamutemera kozi napoti mbachita zvinhu muda mwawo kwete kuita muitiro uyu kudzonga mbumba kumweko kukuvadza mhuri ubvezesa wapanzwa ndikuzindwa sekuru ndikuzindwa napoti mbachita muda mwawo usaite muitiro uyu chita tsisi itawo tsitsi mufanira kunzwawo tsitsi nemhuri yako shuwa sekuru kwete kuoma mwoyo aiwa ndakuoma mwoyo ndandakaoma mwoyo sakuya nawo pano ndini katoti handi kumataresi uri kumunyika udaripira chayani kuzvichosesa uchiri kumba wakadi kubvisisa nawi ndaishaya vanobvisa ndaimwera kuchechi aprofita akakureyera zvichitika vaprofita vaikuudza kuti zvikufamba zvikadai zvikadai waini kutinga zvinhu ngazvibviswa vaitombouya vachiita bvisa vaitombouya futi kuti aramba ndambumba yangu ava nenkani yanduyayo une misido une zvakanaka i naruta nasekuru ari nasekuru ndikunyepera ti kwete aiwa mushonga ndakabata akusi kunyepa chati ichokwadi mushonga ndakabata ufuna tumarone uda zvipera ti kwete ndazvipere sekuru namtima unseni nemwoyo chaiwo mwoyo wangu saka ndakauya pano sekuru zvaipa papone zvaipa kuti mhuri yangu iri kuchemedzeka ka zvakurira mhuri yangu ndopazandinyangarira mai zvakanaka i padishakaipa hapana chakamboipa ipapo nemutandisa nekubatsira ishuwa sekuru tabweka tagura sekuru umwepo vanami kuyamba kubwera mupano iyeme vana kutanga kupinda mudare munomu hongo mulibe nei kunango kwamudapita hamunawo kumwe kwamakamboenda here kuvaprofita kana kun'anga taienda kumaprofita sekuru umwe mukamparini uyu mamusingambate taizvinzwa asi taitya kumutanga taizvinzwa nekuti ndiye baba asara musha taitya zvipasa nsisi zvinonzwisa tsitsi zvibodzibodzi nemwepo sisirinya zvimwe chete neiyemiwo sisiriya Baba, tangu yanyu kala mafito sei uchigara neuroyi kokusasi vakakuti ndinawo. iwepo nzalini ndiwe mfito wepo iwo hauzivi kuti uri muroyi ufiti wakupasira kuyambukira akapasira na vana uroyi waunosiyana sekunopawo nevana ava hauzvizivi sisiriya kuti une mhepo yekuroya Ndingazvizive kukudako kana kuti ndizive kuti uroyi wacho unoitwa sei handisi kuziva. asi shoko rotanga rinzwa panapa here zvekutakuta sekuru kuti uri muroyi Yasekuru. wayamba kubva ine watanga kunzwa nasi sekuru shuwa shuwa Shuwa. mashi ndiwe mfiti idiwo kuna mizido sekuru akubvudza roraiti uri muroyi kana ndiri kunyepera Akuzi kunyepa ka. Nokuti ndenge risingazvizive kana kuchiroya. apa wataira sangwe yanyu kuti una malini iwepo kudzalini ndiwe mfiti zvikanze okay iwo wadaira kutaira hakusi kunyepa asi kuita handizvizivi ndiri muroyi Ini ndiri kukumbira. iwe sisiriya sisiriya Ndati ndiri kukumbira. Ipa, sisiriya sisiriya amai havanyatsonzwa Yasekuru. iwepo una shara wako wadapasa dzina iyewe unasa zita waukapa zita uya mtsikana uyo musikana uyu Ndakamuti Sisiriya. ndiye wadapfunzisa kulodza po ndiye wakadzidzisa zvekare kuroya handiti Andakumufundisa. ufiti ada kutenga kuona uroyi une uyu akautora papi iwe shara wache iwe sazita sekuru iwepo nzali ndiwe mfiti one uri kuziva kuti uri muroyi kati kwete aiwa sekuru handiramba sekuru bhozi mhepo yakayapa nditi chindibvarisa handiziva kuti yakabva nekupi asi sekuru ndatomborotwa ndichitomutsiwa
Asekuru nini shuwa lolo ya asekuru ani. Mepesha lizote kabone kupa sekuru. Papa ni paramba sekuru. Zote mawarasha nikata andi azio. Ayopasa ngumwe. Akakupa ndiye. Ndakara futi ndakashaya mwanangu mumbazi. Mwanawe wa Msaya udazamkumana kusimiteri. Mwanawe wa Mushaya wazo mwana kumakuwa. Ndakamwana kumakuwa yana wadiki kusangu. Papa ndi paramba sekuru shuwa. Mepo yati nishunguza kana ndesho zinomusha mali grasho kana nakaseko. Tuloti zvipera sekuru. Ufuna ufiti mali. Ulatu uyuperere. Ngaupera. Chalili. Chokwadi kwadi. Ayo ngawa. Iwe nzukuru. Muzukuru. Apa nzukuru. Sisiria. Baba. Nifuna ufiti umali unawepo kuna mwanayo tatuma tachosa panayo. Zikali tatu uyupere kune uyoyo. Wongapa zita tinapeza pauli yoyo. Pasa uyo fiti ndiwepo. Nukuti akapa uyo ndiwe. Kana kwadiri ndikuti ngaupere. Andi hudeba uroyo wacho. Andi sukuhuda. Yanganani uyo mwana uono. Chitasa uyo mwana mdiki. Akusimambo miti yache mungu mijera yanati achita. Nasi alikudyarawo miti yake muchidyira futi miti yacho. Komola matete. Ichiri mitete sokudaro. Tango mulibe mano. Nukuti amuna mazino. Uyu mwana mudiki uyu. Mwakumujera. Aitawo mwana wake muri kumudyira nukuti amuna mazino ere mudanyama zitete. Hanzi uyu mwana uyu oitawo mwana wake mumudyira here. Ndosandiri kune vasekuru kuti handisukuda. Ndaupere uroyi kana ndisukumbohuda. Kana muchizvikwanisa sekuru bvisai uroyi wandinawo. Ndigarewo mushe nemhuri yangu. Kulekera weka ulepera chani. Ko kungosiyawo wega utadzanei. Onene ndisingazvizive kuti ndosandiri kuita. Iyo nzukuru. Uyu udapasa ufiti udampasa ukudziwa lini ukudziwa. Alright, iwewe muzukuru. Uyu wakapa uroyi wakamba usingazivere. Shavera icho kana chikubata uzivere. Wadapasa usha. Wakapa uyu sazita. Imwa nzukuru. Naye wazukuru. Nkani ya mwana acha achikumanika kusimiteri mwepo mwigidziwa one. Nyaya ya mwana wake uyu achinwanika kupakuwa murikuziva katukwete. Vaitoshedzi vaiva vachitenda Regis. Akandiudza sekuru mwana wangu. Akatiudza kuti baba mwana wangu akabuda manheru takamushaya. Asi takazofamba usiku takamuwana. Ndazoenda bake kuseni. Akandiudza mwana wangu. Akabvasiya mukaka mwana. Achibva ikoko vamuwana usiku achirara naye kumba akambasiya mukaka. Avaramba mukaka. Kuramwa, kwete kusiswa kuramwa. Iyo nzukuru. Nzukuru. Muzukuru. Sisiria. Baba. Iwepo ukachita utoa na ile nikuonesa mbona una pumpano wapfa. Zvana sekuru iyo wanaenda zvekutamba ndinokuonesa nhamo. Nikuonesa mbona una. Ndinokuonesa nhamo. Ini ndiri kuti asekuru. Unotambudzika. Ndaizviita handizvizive kuti ndaiita ndizviita sei. Mwana mudamya munatanda kumuendesa kumanga. Ndikuda kuti mundibvisewo. Ndipamvura sekuru ko mwana makamutakura sei kuti aende kumakuwa. Chakula chizimu udamya munapurumuke. Ora makamutakura ilili chavere kana kuti makamutakura muchiziva. Tango iwepo mwana adakumanika mungu kusimiteri. Tango shaira choka ndora kamutakura. Shaira cho ndora kamutakura. Ndora katakura. Napodi machita musenzeka. Musaite zvekutamba zvamuri kuita izvi. Imwepo ndimudanyamura mwana. Iyemi ndimatakura mwana. Kusimiteri. Kuendesa kumakuva mwana. Njolini tunetu. Ndizvo. Chita nimbo manyasi. Munofanira kunyara. Aiwa zvinonyariwa sekuru. Uyo mwakumuzonga maso na njoka. Nasi uyu mamukwadza meso nenyoka uyu. Pakizile tumatuma. Nematumwa nhasi yamunyama yake. Ngati uyo mukupepetezera mbodzi. Zvafana neuyoyo wamutaura pamusoro pezita rake. Ai uyu mnango uyu. Tangwa yo. Tangwa yenye mkumpa sampo. Ko mwana muri kumpire iwo. Uipetsa iyo. Muleke letu. Kana muchisiya mubva masiyana chose. Napadu bwesera. Musadzokorora. Ukaenda kumalizani pombano nifuna njira geresha. Kana sekuru vapedza kushanda nemwene munonamata.
palibe ndema mukalafunga netupasani andinasekula nyamwe mushongwani chamupai tamwe time yanu nja pesipesi nokuti moyo yenyu yakaipa gaura nawo muzukuru gaone mazwi dominati na mweyo payote tanga naye rejisei Utaura. Makasimbere seku. Asimba mzukuru. Ndinofara. Ndanzoti ndimi baba vemhuri. Ndini baba wemhuri. Nchibva ndaona futi ndimi mabva matanga kunzi ndimi makatanga kubata. Zvakafamba sei? Ndakatora mushonga muzukuru. Ndichiti basa rangu andita rekupfura rienderewo mberi kuti vanhu vachiuya vandipewo mari. Isingazovi zvinopandukira mhuri yangu. Shwa mushonga ndakabata. Makatambidzwa sei? Nokuti ndanzwa muri kutoziva nemunhu akakuba. Ini ndaifamba ndakatoka mapapa dzangu. Ndobva ndasvika paakanga ari munhu uye. Akambafarira mapadzi angu saka shamari ndakuti mapadzi angu ari kutengesa aya. Handiti kati ndakupa mushonga wemaraki. Kuti basa rako iri kana wakasvika vanhu vakasvika vadii vafarire kutenga. Ndakati ashuwa unoziva here zvaka ndau ndouziva. Mushonga uya ndomba handipa. Hana kuya kumba kwangu ndomba handipa mushonga yakaputira pakapepa. Twatutumudzi tutatu. Ndomba ndaenda nawo pandoshandira zvandienda unesa paunoshandira ipapo. Ukaisa ipapo unoona vanhu vakuya vachitenga zvinhu zvako. Ani maona ndomatira tikaita. Ini singazivi kuti mushonga uchazogara uchazopinduka. Nhasi mhuri dzangu dzakuzengeseka mumusha. Baba ndazodai. Kuenda kumaprofiti vambouya vaida kunyepera kubvisa. Ndokuti pamwe vabvisa, pamwe vachitadzirira. Zvongoramba zvichingodisa kumhuri yangu. Saka nhasi ndipanazoti zvomapotsera handichada. Handei kuzinata. Ndovanoita basa ndini ndakatosimudza mhuri yangu iyi. Handei kuzinata kunasekuru pamwe wangagoni kubvisa. Pamwe ndakatora pamwe ndisingazivi kuti unokwadza mhuri yangu. Handei ikoko. Saka ndakati mhuri yangu papi pano. Ndiri kunzwa muri kuti masangana naye ndobva afarira mapadza makaminawo ndo paakatirika ndikupe mushonga welaki. Kwakuri kutenga here mapadza? Iye zvakaenzi kuti ade mapadza angu iwa yakachamari inoda kupa maraki. Saka ini mushonga endera $5. Takati mari handina. Saka kana kwandipa badza hazvina mhosva. Ndomba ndomupa badza riye. Ndomba ndipa tumudzi tuye. Ndozvandikaita. Muchipiwa mushonga ndoziva kuti mushonga hachisi chinhu chakareruka kutambira. Nei zvakakurerukirai kutambira? Basa rarisiri kufamba here chii chaiitika kuti mungopiwa mushonga mautongogamuchira mushonga wamusiri kuziva kuti wakamira sei? Mushonga zvakaita ndokona kwandikataini kuti maraki zvaunziwo maraki kuti vanhu vaya vakawanda aiwa hazvina kuipa ndipe shamari mandapiwa. Ndofamba pandinoti pajeke baba ndepekuti chakaita kuti murerukirwe kugamuchira nekuti inini nhasi handitatanga kusangana panapa ndongokuti sekuru ndine mushonga wandiri nawo panapa ndewe malaki hamundizive kana kuti mushonga wandiri kukupai wakamira sei. Chakaita kuti murerukirwe kuutambira chii? Ndaona kuti basa rangu rinenge risingafambe zvakanaka. Vanhu vainonoka kuuya kuzotenga. Saka ndakati mwana pfungwa dzaaita idzi dzinoita kuti pamwe vanhu vakasike kuuya vakawanda vaitenga zvinhu zvangu. Ndosaka ndakabvuma kutambira mushonga. Ndanzwa futi muri kutaura kumapostori. Mapostori aiti chii? Mapostori aiti pane mushonga. Vachiita nguva vanobvisa. Vachibata zvavaibata. Vaibate? Vaibata zvavaibata ipapo zvimbovambobata kunge chimunhu here. Zvinhu takunopisa penge pane chimunhu panapa ichi vachimbovapisa. Saka nzaa zvapera tambogara nemhuri yangu. So vachigara nemhuri iye hazvisi kuchinja. Saka ndazoti no ini zvomapostori handichada hatisienda kuzinata. Saka ndokuya kwandazita nawo papi pano manje. Imimi sababa kuzosumudza mhuri uyu zvikureva kuti pane matambudziko amanga muri kuona. Chii chakatanga kuitika kubva panguva yamakapiwa mushonga? Inini zvandakatora mushonga izvozvo ndoramba mapadzi acho haachatengwa. Ndone mhuri kumusha hatichagara zvakanaka. Dzangorwara. Ipapo mani panavazoona kuti zvinasina mira zvakanaka. Ko smart uyo haasisiko? Aiwa akafa. Smart akafa. Ko even mhuri dzake makamboedzere kunovaudza kuti ndine mushonga akanga achigara ega, akanga asina mhuri yandaiona pamapaka inge ripfunda ingogara ega. But pamakapiwa pachona basa raifamba here kana kuti kwaiva kungorasirirwa mushonga? Hakurasirirwa kuti harinazofamba basa racho kusvika nanhasi. Harinazofamba. Taura chokwadi harinazofamba.
Saka makatarisana neyenyu mushonga tisataura kutarisana nagogo. Matambudziko amunatsoziva kuti wangu mushonga ndo waitisa izvi neizvi neizvi chiini chi pane zvamapatsanura. Kupatsa kwanoita ndoti mushonga wangu ndoti pamwe ndo wakonzeresa kuti vana avarware. Vari kurwara vachiita sei? Una mvana wangu anorwara achiita kunge anopera njere. Upi ari kutanga Cecilia? Mwana wangu yewe. Tuchienda pakugara kwedu musha wangu nehama dzangu dzese kana vakashanda mari haiwanike. Vanenge vachingochema kunzi musha menyu makarombwa, musha menyu makarombwa. Saka tochitaisa maizwa kuti ndini baba ndasara. Handiwaona majika. Saka vanogona kunanganini kuti ndikuita zvipi izvozvo. Saka ndati aiwa tichifambai tichienda kuno vanogona kugadzira. Kana ndiri ndinazvo aivo ngazvibviswe. Saka tauya pano ndokutaura kwangu. Asi mimi kubva pamapiwa mushonga iyi hapana here zvinhu zvinoshamisa zvamuri kusangana nazvo. Nekuti vamwe vanogona kuti ndini munhu wandiri kuona kuhope ndini zvakati zvandiri kusangana nazvo. Imimi pachenyu kubva musi wamapiwa mushonga iyi hamuna here zvinhu zvamuri kuona? Inini hapana kuti ndingarote dzimwe hope dzakaipa asi kuti ndakuda kuuya kuno kwinini ndakarota ndichivhutira vhuti yangu yaritika ndichivhutira ndoma ndaona gonzo richimhanya gonzo riri ndoma ndaridzingirisa ndoma ndariuraya ndakutouya kuno ndikati ndopedza ndikatanga kuruta dzakati ndingatishamise ko paupenyu chaipo hamuna kana zvimwe zvamaira mafambiro aita zvinhu apa hazi riri handidi kunyepa even kana mukutengerwa kwachona zvaingoramba zvichingotenga aiwa zvenge zvisatengwe zvasingasatotengwe zvisatengwe kuti ndingati pamwe zvatengwa zvekuti ndakaenda ne5 matemo omba anotengwa omba apera mamwe ndaitodzoka nawo kumba vanogona kutengwa 1 kana 2 ava mukoma wangu ndizvozvo tine mumwe ari kubasa anotira mashure mavo number 3 ndindogara kumusha kwamureva maramba tichifamba taibata mukuru pane mushonga wakaromba pane mushonga wakaromba asi ainotanga kuti aitisi abvonyongore nyaya iyi taitisiso panguva yatichafamba kuti titambe guva rababa tichazvitsvaga tichazviwana saka ndo mauriro ataita kuno kuyavha azvitsigira kuti handii kusinata tichizwa kuti zvese zvichabuda vai pachena nanhasi kubva kupfuura kwaanotaura ikoko haana kana mbudzi haana kana huku haana kana mombe haana kana mari kana hembe dzacho dzokukwanira kuti ararama achipfeka kana yokupowa munyingina wake haana totimudzvira tsitsi dzimwe nguva wese tikatenga maodhabheri ndo watinokurira ndobva taona kuti shuwa urombwa uye huri kushanda ende huri kushanda kuti isu tiri kurwara tichirasika njere kusenza mari chaiyo haiwanike kana washenzera hapana kufa manje gore rakapera takatoradza hanzvadzi yangu andinotedzera akangofa without a week kurwara ari kuchechiko hapana munhu ari pasi vamwe kumashure uko hatiriri idambudziko sokuya teikotete kutokwereta tumari kuti uzoita mari kicho kuti ubhadhara saka tobva tatoona chokwadi kubvuma kwaita mukuru we atinunura kuti tigone kusvika muno rinodari saka tiri kuzviisa mudari rinosokuti atipedzerawo dambudziko ripi iroresezve iye abvuma kuti ndo zvatiri kuizva ndakaita zveshuwa vese vana chavasingazivi pamukuru ndaita 16 years ndichifamba tichitsvaga kuti chii chiri kumbopa matambudziko aya kusvika naizvo zvazobuda pachena imi muchitanga kufamba dambudziko ndozoti ukaona baba especially vechikuru semi vakusumuka vakuti rega ndifambe mune zvamunenge matanga kuona kuti izvi zvasisina kumira zvakanaka ende muri kutsanangura mane 16 years chii chakatanga kukusumudza kuti nditi nhasi rega nditange kufamba ine chakandisumudza kufa kwemwana wangu firstborn yangu ndakafamba pane 4 years mashuro ndichifamba dare ndichiri nhonga kubva kwamutare kwandakaita naye kuti ndisvike naye pachinonza meningitis kufamba kuenda kudare kunzi pane urombo huri mukati mumusha pane mushonga pane zvinhu zviri kuitika saka ndobva ndanyatsoona kuti chokwadi ndofamafira aita mwana we ichokwadi hapana kupera 3 years hanzvadzi yangu kurakapera avhashaya tichifamba iva vasingazvizive kuti isusu vamwe vana vaduku kwaari tiri kufamba
kusvika tazogumana musoro kuti handini shoko iri kuda baba tibona kuti anoramba iri ndokutopiwawo munamado kuti akwanise kusimuka iye ega asati azvipepuka kuti ngatiitei takatoshandisa munamado kusvika iye asimudzira dare rake vatati kusvika tasvika pano. Nanzwa muchiti izvo maiti pamunoda kufamba anosumudza musoro chii chaitika kune aitanga kuti ngatifambe musati mapiwa mushonga wekuti vazotenda dare ravo kuti mufambe? Zaitika sekuti isusu patinenge tasangana nedambudziko kuvana vese vaisangana nedambudziko ndeinaizvozvo toita se tichiita konde kutsvoerana mari tichifamba maprofita vamwe vaiti tinozvigona tinokwanisa kuona but hataizoona dare iri tichizopedzisira tabatana futi taiti tikataurana nhasika mazuva mairi matatu tichitsvaga mari kuti tifambe hapana chavhuma kusvika nhasi tazoona manje kuti pane zviri kuitika pane uvharwo huri kuitika kuti dare risaita se takatokwanisa kuti tuende kuno mamwe mapostori piwa minamato kuti tikwanise kuti tinosumudza mukuru abvume kutera dare rarehwa nemuduku taiti tichamirira baba but tichiona kuti ikoko kune mutoro zvaitityisa svika tazosvika pano nhasi. Ko tete vari kutaurwa nezvava munombobvirawo mavabata mukufamba kwamaita? Zvainzi mumuri kune vamwe iye wacho last time but one gore rakapera basi ndo ataiti tifambe naye tichiti maziso aya chii asi pataiti tifambe pacho takakayangana zvakabva zvatadza kuti tifambe zvatangosiya zvakati zvakadaro. Reke ndimbopa mukoma ndikuona vari kudumbira vane mashoko. Mukoma mamuchida kutaura? Ichokwadi pamusoro seko pana vanhu kuda kuti tsana mukore kunyanya inini ndichirarama ndakaongorora ndakaona kuti matambudziko mazhinji aikutana neni kunyanya ndichitaka kuya ndichibva kupasi kwandegara ndiri kuharare kubhorodhi kwandashanda ndichiuya ndisosvika mumaoko mababa vari kunzi vapari kuharara vanogara kuno kuhoya ndokwandakasosvikira ndichisvika ndichigarako vakabva vanditi mwanangu muno munzvimbo dziri kunetsa kuti dzawanike sinzi kutora kuti wauya kuzoturarama nokumusha wada kusiya zvamuharare saka zvatata zvekuti da toenda kuna mukoma kupi kuchadereka kuna kwamugugu nokuti mukoma ndiwo vheri chairman kurako kuti nzvimbo yakunetse yekuwana kuti ndivatogwira munzvimbo mwana pakanaka baba ndese mwana baba ndinorama ndiriko ndaendako ndagara ndati gare ndisati ndambogara kana zvegore makore maviri mwana wangu akabva atanga kurwara novamwana anga ine 3 years marwariro akatanga mwana wangu akarwara achizvimba miri atanga kuzvimba makumbo achizvimba makumbo bva atanga kuzvimba kumeso bva asitanga kuzvimba dumbu ari patiri pakurwara kudaro ndifunga pane mamwe mashoko akamboti bude kusanganisa kuna mama vano vandiwo madzimai ababa vakabva vauya kwandiri zvanzi instead yekuti vauye vachindibatsira pakurwara kwaita mwana vakabva vasikunditi kamwana akararame kari kufa ana mashoko akandigumbura panguva ndakabatikana ndakubva ndadzokana vandana baba ndakati baba inini nezve mwana wangu ari kubatikana kurwara asi amai vabva kumba kwangu kwanditi kamwana akararame kari kufa saka ndo zvinova zvinhu zvandiita zvandikadza kuti zvingaiti here kuti ave wantaura mashoko aya istiri kuti mundibase ini kuno kuti munyowa ndichangoya kana ndizive pane muprofita kuti tinoenda tinobatsirwa ini handibazivi saka baba vakabva vanditi mwanangu mashoko akadaro yaikaya anorema akasingafanira achitarwa zvakadaro naamai chingosiyana nazvo mwana wangu iwe sezvo mwana wangu ari kurwara ndakati alright hapana kuti nguva refu mwana wangu akabva ashaya zveshuwa mwana wangu ashaya ndadzoka futi kuna baba ndakati baba mashoko akataurwa naamai aye ine zvone mwana wangu adi ashaya nguva iyoyo ndisati ndaziva kuti mwana wangu kufa kwaari kuita usiku neakadzi wangu hazvina kurara kwaiuya zvigure zviya zvakabata shango mumwe nemumwe paanga ari nakadzi wangu sitaivhunduka tobva tamuta kuti agara pasi mana tobva tamusa pakati ini ndada kuti ibone hope akadzi wangu achibone hope aibva ndimutsa kuti muka inokasika kwaiya zvigure zvidatora mwana zvida kuenda naye nguva tobva tamuka totanga kunamata mazana senda kunamata wangu totongatodzidza kuti ndichase nyengetero ipapo zvadaro ndaona mwana yakusandura mazisa achibvisa mboni yebreki iyi achibuditsa zvewaiti ndakabva ndafuma ndichimhanya ndichienda kune mumwe profita ndichisvika zvakanzi wanonoka mwana wako arohwa neshamhu yepasi asi ndowakumwa tikasike mwana wako airarama tobva ndadzokera paine handa kuziva kuti mwana wangu adi ashaya ndaona kuti ndichikura murodhi ndobva tanga kundirezva abva naine kupa kwavo ndobva ndanopiwa chikafu vachindinyengetedza saka papa ndobva zvinobudira pachina kuti mwana wako adi ashaya zvinova zvinhu zvakandishungurudza ndazotora nababa ndakati baba une mwana wangu adi ashaya nemashoko akataurwa namamai nhasi muona zvazvazoita zvana baba mwanangu zvinowanika chekutanga chanoda kukuza nechekuti wadi wateerera nyika inei asi kuna amai vako mashoko avataura zvinonetsa kuti tipinde matokisi naone kuti mutoro
plus futi takada kuti titaure namashoko aya hazvitinoda ndamai vako uye mukadzi harambirwe uroi anorambidzwa chihuri takati zvakanaka baba ndobva ndanyarara tati gare vakadzi vangu ndobva takura pamiri paipe vakarwara muna December kwapotsa vafanapo vane 7 months vachinoita mwedzi wechi8 ndofunga ndakatambura navo nditambura kuti 2 iye vamuzukuru mwechete kutaura wandibva pari ndareva kuchira kuna uyu nchewani mulibe nsisi nakujera mwana ng'ono wambondinzwa ndichitaura kune uyu kuti hamunawo tsitsi here kudyira mwana uyu muduku nchokwadi mataura asei uya madhoteya tangu mulibe mano vakabvunza tikudya nyama nhete kureva kuti hamuna mazino here wandibva nchira nauyu wainzwa here sekuru vechitaura nkani mwendu yanende adajewa na usiku basa aya anamuja na mijia ya purumira nauyu atitwa kuti vakamudya usiku chete ayo vakatomudya masikati machena adabaya mwe akauraya ndiye masha adanyamura mwendo kapasambo asi akatora gumba akanopa uyu nkani udaipone nauyu wakamboinzwa kata usati wainzwa chokwadi madziro ano akaita ndeyekuti inini kwazondivavira ndisingakwanisa ndigareko nekuti zvabva mukudaro ndakazoti usiku ndine mbwa yangu wani yandaigara nayo ndakanzwa mbwa yechihoma ndokubva ndasumudza musoro ndokubva ndatakatara panze kwaipisa ndokubva ndatarisa mativi ese ndakanzwa vafudzi rangu richitoti ndatarisa ndobva ndaona muro yacho yari parefurefu ndokubva ndaramba ndakati sapasa daisu nemaoko akadzanga wakotsechita unono saka muro yaiti akati fambe omira nekamuti ndakasati miti padhuze naidhi pangu saka panguva iyoyo ndakabva tindetasimwe ropa rangu ndobva rakuteta ndakutonzwa kutya saka muro yati chovhei imbwa yangu yaibva tanga kuhoma datonoruma saka ndakazita zvivindi asvika apa dhuze nesu muro iyoyo ndokubva ndatora chihuni ndobva ndachikana nataka kumumhanyisa ndobva atiza angoti mhanye pachina china ndobva anyakadika ndobva aenda saka ndikuzoona nematambudziko andaisangana nawo ndakazokubuda ndobva ndayazogara kuhoya ndona kuti hakusi kugarika ndaya kuhoya ndofunga hanzvadzi vangu vakazoteera apo maigara kupi baba ndaigara kwamugugu chigara nababa wakuchadereka kwamugugu ndazotama ndaya kuhoya hanzvadzi vangu havakazouya vapi ava hanzvadzi vangu sisiri yavo ndobva vanditi mukoma ndiri kukumbira uregere mwana wenyu shuwa ndisiti akadya asi munhu akauraya ndamai vangu ndo akauraya mwana asi ndakapiwa gumbo chete ndora ndakadya saka mukoma ndiri kukumbira uregere pamwana wenyu ndakati zvakanaka hanzvadzi mashandisiko nemweya yakaipa ndo mafambiro azvakaita imwepo notsemba familia mafara daredwa mudaro kambone iye miwo mose veukama shoko iri makarinzwa kuti kwete neiwepo sisirewe kana iyewo sisiri uya kukunamizira une ari kukunyeperera kuti kwete aiwa toti wari ngoma wangu bosi baba ndatohwarawo apara kana kuziva ndangotarawo simunhu uri kuhwarawo mashi mudaja mulipi asi makadya here kati hamuna pedze nguva yayo yafamba asi makadya here kati hamuna seshoko rakabuda iye pamuromo pako uchirwara asi makadya here kati kwete ndingazviramba sekuru boti munhu ndaingomutsiwa wasekuru ndaendawo kunoindisiwawo mabasa akaipa ndaitomutsiwa uchinonoroya wasekuru saka zosaziva kuti mwana wacho ndaitodyawo here usaziva kuti ndaitohwarawo ipapo mashi mwana ako dakumana kwana asi mwana wako iwo kwamwana kupi mwana wangu ndikamwana kumakuwa yavana vadiki ndakarara mumba ndakarara mumba murume wangu ndakabuda mumba ndakarara saka mwana wanga angasiketiko kuzasuku nina kwenu saka murume wangu pakabuda panze kunoparidza foja ndakabvunza ndiko mwana matakura yaringa nai panze vangaiva handina mwana manje muno mahamuna aenda kupi ndobva ndabvunza kuti mumba makarara munenge nangu mahamu here vanza hamuna pamumba iwepo vakhala mumakuwa iwo mori kumakuva here aiwa ndandikatorara mumba wekumbuto namakuwa here okay paunogara unogara muzasimi makuva aiwa ndigara zvasimakuva adafika tani kutari ko akazofamba sei mwana kuenda ndaingotsvaga hungori usiku ndaingotsvaga mwana ndikazomwana pachisango ndopa kubvunza sekuru kuti akazofamba sei kuti aende kumakuva ikoko iye mwana mudiki azvozvosaziva angane makore mangani mwana wayo angane gore gore kubwera nakukanira tonkaka
ndobva mamuwana baya vatoramba mukati vandamuwana vangosira futi mukaka papaanozinga futi mukaka ndamujipisa zvira kuti mwana wema akatomunyangadza iwe panako iyewewe na gogo wako mashireka ndikugonzani sekuti vati chiregai tikugadzire ufiti umare uroyi wacho upere muri kuda here kuti upere ngazvipera sekura ndisikuzvida angakhala namakalena mafana pano mwairani kutaura pano penyu ndizokutaura mazoro yasiku chikwani nyaya kutorwa chikwati tisaitofamba kuti tiende kumaprofiti nyaya dzaidzibata akatibata dzibata nyaya dzainza asi munhu umwe chete mfano menyu vazhinji momwe vakaita se vakabata ipapa vanhu asi noti tikaenda kumabasa ngogona kushanda mwedzimira kunangana mari unoshanda kumabasa hapana kana chimbuda zvokuti mumba mutosvika pakushaya chikafu unoita basa waita basa kuti mari yechibuda hapana pamwe pacho nopromiswa mabasa kuti achita hapana zvakatongooma zvekuti zvichaza kutoita sei kantokukonzera sekuru vatai varegai tikubatsirei zvipere siriya ufuna ufiti umare unati uroyi upere here ndikuda kutoti zvipera handisi kuzvida basa kuti nandimonzene nemoyo wese here nemwoyo wangu wese handisi kuda kuti ndiononge mhuri yangu yese ndini ndakabereka vana vangu vatambure nenyaya yeuroyi handisi kuhuda sekuti kana mene akandipa iye ndazvipiswe zviende kumuridzi wacho ndozvandiri kuda sekuti uwani kuti zvidaai ngazviende kumuridzi wacho akandipai vakataze vana vangu ndavaii haishuwa tibatsira asi seti ndakurarama ndiri murwere ndakurarama ndi urwere umwe hwekuti hwakaoma ndakapotsa ndafagora akapita ndakaposera kuhospital usenda kubhizi zvisha kuziva kuti chii chikuitika paupenyu hwangu ikandikukonzera zvima aregei tikubatsire zvinopera asi kuya kumawa nkhani mwe iwepo nifuna kuenda namvuto unasando zuva rokupera kwenhau iyi iye uye nemvuto nesando pano tipedzai kuti kuramba uchingopfuura vanhu aisanga zvairi humbe njanja yacho inoita ndoitakura sei unotakura mvuto nesando handidi aiwa zvinotakurika urwere une vana iva vese vasekuru musoro chete musoro uri nesando semwe yakukoma musoro asi yokuramba chironga chine sando chete musoro chete ungatanga kundirwadza kana kuti kandisoja ndinana zvisekuru ngodai kurwara navana tenda kubozi zvikanzi nevana vese urwere humwe chetewo saka sando yacho iri kuramba ichikuruva imisoro iyoyo ndiyo sekuru yavati ngaidi ngaiwi chokwadi zvakanakai funa atambudzwa isi mwakhala machoka panjapa ambwera mapashi mtezera netsibu yekuchisidwa kwenzvendo kana mabuda panze mukomana vachauya titaure zuva kuti zvinhu zvichabviswa rini ndoda kubvunzawo gogo ava Cecilia gogo ndiri kuda kukubvunzai kuti nhau iyi muri kunzi makapa mwana weyanzodzi yenyu wamakapa zita mwana waye mwana wemwana wenyu gogo ndiri kunzwa kuti pamakamupa zita ndo pamakamutambidza futi uroyi imimi hamuna here zvamunoziva zvinoitika zvichida pamwe makarara zvinoratidza kuti pane uroyi zvandinoziva noitika makarara zvanonzwa nyangwe makakotsira zvandonzwa ndakakotsira ndotodwa kurota ndikarota ndorota varoyi vachiuya kwandiri vamwe vachindidhonza ndichiramba pamwe ndapfuma ndaenda navo zvandinozonobata ikoko ndo zvandisingazivi zvaane nguva yakareba seiko zvaane nguva yakareba sei muchisangana nezvinhu izvozvo hanzi mane nguva yakareba zvakadii gogo muchisangana nazvo zvakafana neizvozvo ndino makore mairi ko mairegeri kuzvigadzirisa kunamata akatainamata zvichinzi zvinopera zvinonga tazodai tichibatwa nemaprofiti andaimboziva kuti kune vamwe vanogona kubatsira munhu zvinhu zvichipera
ko pamashoko andanzwe ekuti makataura kuti mwana uyu hararami ora wangu yamai vomwana vakatitaurira kudaro. Asi mimiwo pamakanzwa kuti muzukuru awanikwa kumakuva makazvitora sei? Zvakandigumbura. Asi hamuna zvamaiziva kuti mune zvamanga maita? Zvakandigumbura chaizvo. Hanzi ko imimi hapana chamuri kuziva here kuti pane zvamanga maita kuti mwana azonowanika kurinda? Kurinda hapana zvandaiziva zvokutoti iwo ndovakayazondisvedza kuti hanzi tashaya mwana takarara mumba tikamuka tese ivava amfana vangu mukomana naivo amai vacho takaenda mukuwasha wavo ndiyakayazotitaurira inga taenda kunotsvaga mwana wacho tese ngamuona ari pakagwenzi mugoti wamureno uye washinda tiri pamugugu. Ndanzoti makapa Sicilia mudiki ngiriki negumbo kwemi makadyei pamwana? Hanzi tanzwa kuti muri kunzi makapa chi Sicilia gumbo kwemi pamutumbo wacho makadyiwe chii pasvika kumwana wangu inini? Ndozvikufunzwa. Akataura izvizvi ndiani? Iye ega kandiye aitaura achiri kwaro. Panditi akasvikotaurira kuno ndinosisiya. Handizvizivi. Akataura kuti ndakapiwa gumbo. Iye aiti ndakazadzisina amai vangu. Vaitsanangura kuti vaakadya navaiti akauraya ndi mama vacho. Ita amai vangu hapo panapa. Ana kutaura inayo. Ayo, tinotenda mwe yavakozi. Zvanzi aripo. Mukubvare namba nitenganza kuchipita uko mukubvare namba. Amukunze bautare kuti vamwe wake yaona achimutora chena naye. Ichokwadi waruda. Akakukosa. Wanga varipo. Wanga varipo. Riri kurema kurema. Asi kuti rurimi ndo rwakurema kusumuka kuti nezotsanangura nawe. Mashakani asina kuiziva. Asina yese ari kuiziva uyu. Asi chinova chokwadi. Chinondinetsa asekuru. Gogo wangu ava ndakavatora ndinogara navo. Shungu nerudo rwangu rwokuna kuti ndo mudzimu wedu mukuru. Asi chinondinetsa pamashure apa ndezuva rarisingakanganwa rasina kurara zvakanaka kugadhini ndakaita pungwe. Vachitaisi vakuya vakapata mutsvairo vakapata kashama vachindiwisa. Zvakandinetsa kuti chichwa kuti musoro ndakafuma nyama dzangu singaita zvakanaka. Mashi napoti kumurekerera. Asi musasvike pamwe kumwera sei. Makoro yako basi mwe. Midzimu yako iyoyi. Ichokwadi asekuru. Mpepo iri pana mwe ndiye atifuna kuchosa. Mhepo iri paropa rake ndoida kubviswa. Mwe ari kuipa mpepo iri. Iye pachake haana kuipa asi kuti mhepo yaainayo ndo yakaipa. Ndika kumutandiza. Munofanira kumbatsira. Kusina mpepo mwe. Kubvisa mhepo iyoyo. Pana mandibva mafanchira ati uyu tukakatira kuchosera mwenzene mpepo iyi. Napoti kapata pokumankwara pita nogereje. Ndokusaka manzwa nhau ichidzi aiwa. Nasekuru ndikakubvisirai nhau idzi. Ndaikumbira iye mose mukana muchimwabva pane mabvisirwa endai munonamata. Ufiti ungwera nango ungwera chichisa. Nokuti uroyi unouya umwe unouya riri shavi. Nango ungwera wakudzidzira. Umwe unotoya uchiziva. Chero vaprofita muchechi kwedu vaiprofita nhau idzi. Vaiprofita kuti ova hama dzangwedzi varoi kunyanya madzibando kwanza makapo ichi. Na waindifira baba wacho profita nhau idzi. Ndakaya nadzo kuna kuru wangu wandarama navari padhuze. Vaiti maprofita ada kuti pesanisa vanonyepa. Asi ini ndisharugare nemhuri yangu kutambudzwa kuchikura pamusha ndisingareme zvakanaka. Sekuru vasati vapindura vaiti uri kunyepa. Vaititi uri kunyepa. Vaiti maprofita vanonyepa varipo here pano? Hapana pa hapa maprofita. Ayo vaiti maprofita vanotipesanisa varipo here? Ndivavese vari pona pana tete wangu vaiti maprofita vari kunyepa here? Vasikana? Lero uno akuna maprofita vainyepa here? Nasi unopata Avainyepa. gumira. Asi makati kuchii? Taisa aingoti kukona isekuru munongodza chinhu chikataurwa. Taingoti pamwe kuda maprofita anogona kudi kungopesanisa. Tichira kuti unogona kutora ngozi navabereki. Saka patoti sekuru vakupesanisa here? Apa zvabuda pachiro. Lero unobvesesana dzikuru. Asi nhasi chinzwisai? Imwepo mulibe kulatana. Hamuna kunongedzana? Nemwepo mapatiwa napodukana chakumtima nanzana. Nyangwe iye mabatwa musaitewo godo nevamwe ava. Akulatana ndine. Sekuru ndo vakunongedzai? Akusudzana pomwe ndine. Sekuru zvigare ndo vari kukusunungurai? Akulatanidzvo. Zvavakunongedzai zvacho? Ine ndindasisitira ufiti. Nokuti iwo ndo vaona uroyi. Kana ufitiwo ndikukonze. Chiregai uroyi wacho sekuru vagadzire upere. Mukana wakupesana mpite mchira. Muzosara muchirarama muchisara zvakanaka nekugara kwazvo. Ndo zvakanaka. Ndaupere uyu.
Mumala. Unopera? Mumala. Unopera? Mudabva panyanga tayani. Kuyani lera unamwepo tutamudapata tayani. Ndokusaka makaza zati nyanga tayani. Apo engare na uchete kudurira kuti zvamakabata murase. Tayani nyanga fiti. Nyanga dzamwina dzevaroira sai. Ndokuti nyanga tayani. Imwe panyanga unodzivami. Iyemwe wokuroiwa. Nabudu kuchika mtima. Kwete kuti mwite godo. Mpeko yakaipa. Imwepo yakaipa ibata mawari. Zvifunika imwepo mukunzipe musandikire. Zvakuda uyeme mubatsirwe mugezeswe mhepo yakaipa ikamuke. Tiyang'ane tsanduko Chikwada na mambuyo tigozo tsvakashanduko kuti zvakafanana here kana zvasiyana kumashure. Kana chesofidiwo na tempo yekuchesoka fidiwo utaposana one. Nauye ndenda kutaka ndeyekuti pavakasira bviswa varoyi vedu ava nanhasi pavabviswa zvafanana here kana kuti pane shanduko yavapa. Nakukonzerana newewo unangani yamaso ufunika kuyezelela upasidwa mukwana. Ndichakubatsirai kana ione nhau yemaziso unofana kuzvakare kuva varipuwa mushonga wemaziso wayo. Iyo nyoka ikunanzva meso inofanira kuti bviswe. Taura. Zvinoitika pandiri sekuru panoitika minana. Nyange ndakutoti ndakwenda kumuprofiti ndinogona kutotadza kuti ndiende kumuprofiti ikoko. Panguva iyoyo ndinodzimirwa kutenderedzwa pane chiuti chinouya chichindivhinga. Chikandivhinga ndotanga kunzwa makumbo angu ese anogwinya. Ndotanga kugara pasi. Pogoita ndinoona mabhaisicope akawanda kumaziso kwangu. Ndinogona kuona miti, mashenjere, hwiza, huku, zvese zvanga kumaziso kwangu. Ndichida kuti ndinosvera kubata kudai so. Ndinobva ndaregera ndikakonda akuite ndototanga kunamata. Ndonamata ndogara pasi. Saka siku nesikati sekuru chondinetsa nchokuti masikati ndinobatirwa mudonzo. Usiku ndinowaridza ndorara. Ndinotorara handa kwandinoenda. Asi zvinouya maziso ndakarara. Mumba muno machena kuti ngwe. Ndakutanga kuona mabhaisicope aya achiuya. Ndotanga kuti ichi chiri kuya ichi, ichi chiri kuya ichi. Ndotanga kupfugama kunamata. Saka izvo zvinhu zviri kundishungurudza sekuru. Tanzania dzikuru dzimana. Sekuru vati vari kubatsirai vasikuru zvinopera. Ndiona uye uri kutaurwawo. Pane chinhu chirepera kumara. Hapana chisingapere. Chirepera kumara vachafika. Ichokwadi. Nguva yekupera kwazvo inosvika. Zvakanaka iyi. Ndichikumbirawo sekuru kukumbira. Ndine musoro wangu unonditema. Pandofamba zvinonzi itsinga ine musoro mangu. Imwe yacho iri paguvhu apa zvokuti inenge ichindisvotesa mudumbu zvokuti handizogona kudya. Ndaikumbirawo kubatsirwa. Apa tempo yakukonzereka kana ndafika tamurika kupasana mankhwaya muda mumwe yasambiridwa. Muchitangani mwedzi wapo madam ibe nekusamba. Nguva yekubatsirai haisati yasvika. Nokuti nhasi sekuru vakakupai mushonga zvofananidzwa nemunhu anenge azora mafuta asina kugeza. Asi nguva yacho ichadii? Ichasvika yokuti mubatsirwe matambudziko akamuke. Zvakanaka izvi. Pane musoro imara mvuto nasantu akakarabuya mumbama. Nhau yemusoro ichapera kana mvuto nesandu zvikange zvauya mudare. Zvati yasunungurwa kubva pachikamu ichocho. Mhiko yakanosungwa nemukomana uyu. Ndima yakuipa iyi. Imwoyo yakaipa iyi. Mwana nzako kukoma nasanduko. Mwana umwe akurova nesandu. Handizvo. Achenjeresa kune kwene. Wachenjera zvakaipa. Achenjera kwakudzonga nzako. Azuchenjera kukuuraya vanhu. Zvorini. Handizvo. Ukazvirekera lero rekera ato. Kana uchinge wasiya nhasi pawasiya chose. Ndozvirege. Saburi. Ndandiri mbani kana mangwanja ndatidzoka nazvo. Ndikudzisa kuno. Kantsvaga mari ndoya nazvo. Hapana chakamboipa. Mucheserana pashi panjapa. Kuitawo nevakomana panze apo. Handirika. Muchita chipano muchita. Tumuita zvipi? Mari tufunga tuchesedwe. Asi zvinoda kubviswa zvendizvo. Zvakanakai. Kana zvabva sekuru ngabva atozvisira futi. Navanamate kana chinwa doro vazive zvehwawa. Kwete zvokuzotobata kamudziko kuti vatsvage raki. Kwete. Raki rinouya nokurima mumunda.
Ukichibva munomudare masekuru straight kuchechi kunonamata. Nawe mankwara bomwe. Wete kumishonga zvikare wazvinzwa here? Zvakanaka sekuru. Mankwara ya mari mudapatayo. Mishonga yamakabata ngaipere zvachose. Aiwa yatopera sekuru. Zvakanakai. Yatopera. Shabwino. Zvakanaka. Ngatitamandukei. Zambia